Pane mavhidhiyo anoshamisa ayo anoratidza mapurisa achivhozhokera imba yekutandarira yekuNewlands Lodge nekusunga zvizvarwa 14 zvekuchina nenyaya yekubatwa necocaine. Mhuri yeZimbabwe, ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Nhasi mangwanani mapurisa eZimbabwe Republic Police areidha imwe lodge yekuNewlands muHarare. Vasunga zvizvarwa zvekuchina 14 people, varume nevakadzi vane makore angangosvika between 22 to 40 years, vachipomerwa mhosva yekushandisa zvinodhaka kuputa cocaine. Mifananidzo nemavhidhiyo ari kutenderera padandemutande anoratidza mapurisa eZRP akapakatira zvombo akapoteredza boka iri uye murwi wezvinofungidzirwa kuti cocaine zviri mubhodhi nemabank cards, vamwe vachiedza kuzvivhara zviso zvavo kuhaidha mafesi avo. Chiitiko ichi chinowedzera kushushikana pakati pezvizvarwa zveZimbabwe pamusoro pekupara mhosva kunonzi kuri kuitwa nezvimwe zvizvarwa zvekune dzimwe nyika. Vakuru kana kuti maauthorities vasimbisa kusungwa uku, asi havasati vaburitsa kuti yakawanda sei iyo cocaine yavabatwa vainayo, zvichisimbisa kuti kuferefetwa kuchiri kuenderera mberi. Zvizvarwa zveZimbabwe zvakawanda zvaenda kumadandemutande zvichida kuti vanhu ava vazvidavirire vachiti varangwe zvakaomarara, kusanganisira kudzingwa munyika muno kana vanhu vacho vawanikwa vaine mhosva. Ichi chiitiko hachisi chega. Mwedzi ichangopfuura pane dzimwe nyaya dzinosanganisira zvizvarwa zvekuchina dzakadai semabasa ekuchera zvicherwa zvenyika, goridhe redu zvisiri pamutemo uye mhosva dzemari, zvichiwedzera kushushikana pamusoro pematsotsi epasi rese ari kushanda munyika ino. Muri yeZimbabwe muneonawo sei iyi? Ngatizeyei mucomment section.